Avakumana para kupisa. Apana TV pa YouTube. Zviri kuitika ikoko. Aiwa udani ununzo. Kune chikomana chinonzi icho. Ichibene ngene. Chikomana chemabanduru. Yamasa. Charova mkopu mkomana anonzi Freeman. HKD boss. Dokotera. Kana competition iripa. Chakalita ni 700 something views. Chiterwa ni chikomana chinonzi Freeman. HKD boss. Akagarwa mugotsi. Nemukadza mira mira pa Zimbabwe. With the Gate family. My titi. Market titi. Bati kumwe kuzasuku. Ako akaipa. Chikomana chinonzi Nox. Chabura rimwe namba nyowani. Arinonzi My Melody. Featuring Master KG. But in 4 hours, ranga rapinda 10k views. Mune vaziva vanonzi JP. Vatumira chimwana chavo chikomana. Achidiki diki. Zvikanzi enda unoera gungwa. Tonoti rakadzika sei. Achabva chichimbotipindei. Chapinda chiri pahasha. Chauya chakapakatira. Mazibomba muchestumu. Chichimbotipindei kudaro. Chichimbokanda namba. In 1 hour. Changa chatopinda 15k. Hapana kumira zvakanaka apa. Mpana chakato ema number 2. Because number 1. Yellow marima 1. Apaka ipa. Pana une wauri kufarira. Wauri kuda kuti ahwine. Enda unowedzera maviews. Because pari kupisa. Hakudani wanonzwa. Zvionere pamhino sefodya. Panash TV YouTube.